makanaka. Goni zenyu zinogara nokusika pera. Ndosaka tichiimba makanaka semangwanani. Munopenya kukunda kufuwa. Makanaka semangwanani. Mtezi wetu na mambo. Kunaka kwenye lerudo. Zino kipaza moyo. Mimi makanaka semangwanani. Munopenya kukunda suwa. Kwazisai muri East Zimbabwe Conference pa mutambo wematumba unoitwa mukati memepo iri kunzi ndio virtual camp meeting. Toda kuimba nekutenda vazhinji tangataka mira rusando irworu mukati memangwana nano pa musangano ne service yedu yengwa ino tichange tichiwana maridzo yedu yakaropa fazwa kubva kuna Pastor Trust Mukwada ndo vatumwa na Mwari kuti vataure nesu nemutoo unodiwa na Mwari. Ngati dzorei hope tinamatire service yedu ya kutanga iko zvino. Baba vedu ari kumusoro kudenga, tinokutendai nokuti hapana pamakaunganidza vana venyu mukashaya shoko navo. Taurai nesu nenzira yamunoda, mutipo chipo chikuru chekutendeuka nekurarama sezva munoda. Mustara Jesu tinonamata. Amen. Ndinokuchingamidzai mose Mustara Jesu. Faro wangu mukati mengwa ino kuwaone mukana uyo kutaura kwa muri wa tereri mose.
kwesu kwa mungadai muri. Pa tire kuwerenga katime baiberi. Tikonzi kwa kutawara kwa mwari. Tago tibatisira ni kutisimbisa. Mukatime upenyo edu wa Chikristu. Saka mukatime nguwa ino. Naku zidza chidzidzo chiri kuna John chapter 11. Doku katinge tire kuzidza. Mukatime suwara nasi chawerenga. Kufapa verse 1. Inoti. Mumwe munhu wakanga achirwara wainzi Razaro weBetania, musha waMaria nomukoma wake Martha. Ndiye Maria uya wakazodza Ishe namafuta, akapisika tsoka dzake nevhudzi rake. Hanzvadzi yake Razaro wakanga achirwara. Zvino hanzvadzi dzake dzakatuma shoko kwaari dzichiti, Ishe, tarirai uyo unodikanwa nemi unorwara. Jesu akati azvinzwa, akati, kurwara uku akuzi kwokufa, asi kuti Mwari akudzwe, nomwanakomana waMwari akudzwewo nazvo. Bethan kakanga kari ka growth point, kakanga kasiri kure zvakanyanya neguta reJerusarema, zvekuti kubva kuJerusarema kuenda kuBethan rwendo rwaifambika netsoka. Ende mukati mekaguta aka ndomakanga muchigara imwe mhuri isingataurwi wabereki patwana chete. Ende zvisinei chimiro chemhuri iyi, tinoona kuti wana wakanga waomba ukama wakanaka na Jesu. Zvakadaro zvekuti Jesu aiti kana chinge aneta nekudzidzisa mukatuma basa ake nezvese zvaiswera achiita, kumba kwainzwa akadekara nekusununguka kwaiwe kwaana Maria. Takutaura pfungwa iyi kutione ukama wakanga huri pakati paJesu nemhuri iyi. Ende Jesu paifamba aisafamba ari ega, aifamba newadzidzi wake 12. Kuraizvo kuti vanhu 13 vaibikirwa chikafu chavaidya vachiguta, but Mary naMartha vachizviita izvi vakasununguka vasingagunun'uni. Zviri kuratidza ukama wakanga huri pakati paJesu nevanawa. But zvisinei zvese izvo zvatinga cherechedza zveukama pakati paJesu nemhuri iyi, tiri kunzwa Bhaibheri riri kutaura kuti rimwe zuva Razaro wakarwara. Saka mukati meupenyu semaKristu hazvina basa kuti richamwaridza Jesu, namo namatambudziko zvinogona kutiwira mukati mekurarama. Nekuti Razaro yakanga iri best friend ya Jesu, asi zvakadaro wakarwara. Pati izvi matambudziko paanotiwira mukati mekurarama harisi dambudziko. Chiri kutsvagwa ndivana baba navana mai, wakomana nevasikana. Patinowirwa nezvinotiwira tine ukama naJesu kuti tiite sezvakaitwa nehanzvadzi dzaRazaro. Pakuti kudini? Bhaibheri rati iro, Mary naMartha pavakaona kuti hanzvadzi yavo Lazarasi yarwara, wakatumira shoko kuna Jesu vachimuzivisa, vachimuudza pamusoro peurwere hwaRazaro. Ndosaka muimbi wekwedu achiimba, unoneta mwoyo wako here? Zvonzi muudze Jesu. Unosuwa neurombo here? Muudze Jesu. Saka matambudziko ese atinosangana nawo mukati mepasi rino, chikuru chinokosha hakusi kuti izvozvo zvatiwira, asi ngatidzidze kuudza Jesu matambudziko edu mukati mekurarama. Ende pamazuva aya kwakusina mafoni sezvazvingawa mumazuva ano atiri kurarama. Saka kwakatotumwa nhume kuenda kuna Jesu kundomuzivisa pamusoro peurwere hwaRazaro. Ende yakasvika Jesu agashira shoko iri, wadzidzipo wakanga varipo waifungidzira kuti pamwe Jesu aifanira kuzokurumidza kuekta nemhaka yeukama wakanga huripo pakati pavo nemhuri iyi. Pati Jesu ati anzwa pamusoro pekurwara kwaRazaro, ati iye, kurwara uku hakuzi kwekufa, asi ndekwekuti Mwari akudzwe nemwanakomana waMwari akudzwewo nazvo. Saka mukati meupenyu hwechiKristu, namo namatambudziko zvinotiwira hazviitiki nemhaka kuti Mwari haana hanya nesu, Mwari watiseka, Mwari watisiya. But kune zvakawanda zvaanotendera kuitika zvichingoitirwa bedzi kuti zita rake rikudzwe, sekucheridza kwataita pa verse ya 4. But tinoda kuti tione imwe pfungwa verse 6 na 7. Inoti iyo, zvino akati anzwa kuti unorwara, akambogara mazuva maviri paakanga ari. Shure kwaizvozvo akati kuvadzidzi vake, hendeizve Judhea. Jesu agashira shoko rekurwara kwaRazaro, Bhaibheri riri kutsanangura kuti pachinzvimbo chekuti aekte nekukasika nekuda kweukama hwakanga huri pakati paJesu nemhuri iyi, Bhaibheri rati vakati anzwa kuti unorwara Razaro, ndokugara paakanga ari
mazuwa mairi. Upenyo chikrisu kana paine nguwa inorwadza, yekuti kana tikasangwarira. Wakawanda wedu ndo patino edukira. Mazuwa mairi, a Jesu pano ramba ari paari, but istiri kutarisira, kuti auye nekukurumidza, kuti rwira matambudziko edu, but iova aita sekunge hapana chanzwa. Saka mukatimo upenyo chikrisu, hakuna munhu asina 2 days dake. Ende ipa papa, tikasangwarira. Ndopa tinogona kurasa kutenda chifungidzira kuti Mwari atiseka. Saka mukati meupenyu ngatingwarire mazuva mairi a Jesu panoramba ari pari istashitsa matambudziko edu kwari. Sekunge zvisina kukwana, Bhaibheri rati iro agara paakanga ari mazuva mairi. Paakapera ndopa akatobva ataura nevadzidzi wake akati, "Hendei kuJudhea." Now Judhea ne kwanga kune Bethany. Jesu akanga ari kutonyanyisa kuenda kure neBethany kana paine chinhu chakavhiringidza wadzidzi wanapita wakanga wasingananoki kufunga nekuita madecision wakatotanga kutaurana kuti varume kana Razaro abatwa nekuseri kwemaoko sezva zvaita izvi ina handifungi kuti nefuture nemurume uyu. Saka inde gairi pandakudzai kana zva Jesu zvaramba ini kuhowe ndinodzoka nemhaka yekuti wakanga waona zvakanga zvaitwa Razaro pakurwara kwake ende kuJudhea kwakatoendwa. Saka nokasa heduka pamazuva mairi a Jesu panoramba ari paari uri kutarisira kuti apindire nekukasika pamwe tiri kutsanya nekunamata. Ngwarira unoheduka panoenda kuJudhea. Kangani mukati mwopenyu yechikristu pazvinoita sekunge minamato yedu hameno mairi kuperera murufu nekuti Mwari watiri kunamata nekukumbira kwaari kuti atirwire nekutibatsira anoita seakanyarara. Akawanda vamwe wakapedza zvikoro wari kutarisira kuti wachawana mabasa, asi Jesu ndokuramba ari paari mazuva mairi. Paakapera pachinzvimbo chekuti akurumidze kutirwira akatopfuurira mberi nebasa achienda kuJudhea. Saka ndongwa inofanira kungwaririrwa iyoyo kuti mhinduro dzatinoda muminamato yedu dzinogona kusauya nenguva yatiri kutarisira. Saka ipapo panoda kutivira nekutsungirira sekucherechedza kwatiri kuita mumaitiro aJesu. Ende hakuna chinhu chakaipa muupenyu hwechikristu sekuona kuti wakuhuniswa naJesu nekuti zvaitarisira kuti akuitire musimba rake guru saMwari obva arega kuzviita. Ende zvinotofungidzirwa navanyori kuti panguva iyi Jesu paari kuenda kuJudhea, Razaro ndo paakatoita wesi akafa. Akuona pfungwa iyi kuti Maria naMatha pauri kuona zvese zviri kuitika, chii chakanga chiri mupfungwa dzavo? Saka muupenyu hwechikristu chinorwadza zviri nane dzimwe nguva kudisapoindwa nevanhu vekuchechi pakudisapoindwa naJesu nekuti kune kusina kwekutizira patindo zvatiri kuona Jesu zvaari kuita kuna Mary naMatha munguva dzekurwarirwa nehanzvadzi yavo imwe chete ikatosvikira pakufa. Ende da kuti tione pavhesi ya 11 kusvikira pavhesi ya 15 pane pfungwa dziripo dzandida kuti tione zvinoitika munhoroondo yenyaya yatiri kuverenga. Verse 11 inoti, "Ndizvozvo zvaakarewa akazoti kwaari, Razaro hama yedu wawata, asi ndinoenda kuti ndimumutse pahope. Zvino vadzidzi vakati kwaari, Ishe, kana achiwata uchanaya." Jesu akanga arewa kufa kwake, asi iwo akanga vachiti unorewa kuwata hope. Ipapo Jesu akavaudza pachena, "Razaro wafa. Ndinofara nokuda kwenyu kuti ndakanga ndisipo kuti mugotenda, asi zvino hendei kwaari." Now Bhaibheri riri kuratidza kuti kuJudhea kuya kwaendwa zveshuwa ende basa riri kuitwa samazuva ose, but pasina imwe nhume yechipiri iri kuzotumwa futi naMary naMatha kuzivisa Jesu pamusoro pecondition yakanga yana Razaro, nekuti Bhaibheri rinongotaura shoko rimwe chete riri kutumirwa kuna Jesu rekurwara kwaRazaro. But from nowhere, pasina akanga auya paari, Jesu ari kuti kuvadzidzi, "Razaro hama yedu wawata." Zvakafungidzirwa nevadzidzi pakatarwa shoko iri, vakafungidzira kuti karwariro kanga kari kuita Razaro anga akadzimbikana zvakadaro zvekuti chero usiku hope dzanga dzisingabati. Saka Jesu paari kuti awata, waitofungidzira kuti ari kuimprova. Saka usiku wapfuurawo ambobatwawo nehope. Jesu akaona kuti havana kunzwisisa chirahwe ichi, akaudza pachena kuti Razaro hama yedu wafa. Mubvunzo wangu ndewokuti
akanga auza Jesu kuti Lazaro wafa yeti kusina munhu akanga auya kwaari ndiani ndakundikudzei hama dzinodikanwa kuti zvisine kuti Jesu akanga asiko physically ku Bethany pati zvese zvakanga zviri kuitika aiziva saka chero mukati mwopenyu hwekunamata hazvisi zvirunga mutauro zvinoita kuti Mwari anzwe kukumbira kwedu nekutibatsira matambudziko edu nekuti tisati tataura agara anoziva hazvina kuda kuti atumirwe nhume kuti azive kuti Lazaro wafa nekuti wakazviziva nekuti anoona ndiMwari ndizvo zvimwe chete nemukati mwupenyu watinorarama humatambudziko akasiyana siyana atinosangana nawo pamwe tofungidzira kuti hatisi kunyanyisa kunamata ndosaka Mwari asiri kutinzwa pachero tisati takumbira tisatanamata Mwari anoziva sekuziva kwakaita zvakanga zvoitika kuna Lazaro ndomaziro anoita neupenyu hwedu nezvinotiwira pakurarama ndiye Mwari watinonamata anoziva kungomudza kungoita kuti pazvinoitika credit tinoipa kwaari kuti ndiMwari uya watakakumbira azviita pati ndafarira pfungwa iri kutaurwa kuti Jesu avaudza pachena kuti Lazaro wafa anoti ndinofara nekuda kwenyu kuti izvi zvaitika ndisipo kuti imi mugotenda pfungwa iyi iri kuratidza kuti Jesu paari kutendera kurwara nekufa kwaRazaro yakanga isiri mistake kana kuti hazvina kuitika nemhaka kuti iye Jesu akanga asina hanya pati ari kuratidza sekuti akanga ane chinangwa nazvo ndosaka ari kuti ndinofara nekuda kwenyu kuti izvi zvaitika ndisipo kuti mugotenda saka muhupenyu kune zvinotenderwa naMwari kuti zviitike asi achida kutidzidzisa kutenda achida kutidzidzisa zvidzidzo zvinotibatsira mukati mwupenyu hwechiKristu saka izvozvo ndozvatinofanira kucherechedza mukati mwupenyu mukati mwekurarama sevana vaMwari kuti hakuna chinoitika chekuti ndiMwari asina hanya ndinotofungidzira kuti upenyu hwechiKristu maitiro aMwari akafanana nemunhu anotamba tsoro yedraft ukasangana nevadhara anogona nyatsotamba tsoro iyi pambacho unowanzwa kuti utamba zvakanaka wozomunzwa munhu akuti give ofungidzira kuti watamba nefudza risingazivi obva kuti bo kubaya okuti futi give oti bo kubaya paroti give kechitatu unonzwa akudadzira kuti bobo pati bobo yacho yauya nemhaka yei yauya kuburikidza nekupira saka chii chakanga chiri kuitika munyaya iyi yatiri kuerenga yamboita sekuti Jesu haana hanya nekuti atendera kuti shamwari yake Lazaro arware ende sekunge zvisina kukwana Lazaro akatofa ka werenga pfungwa iyi inoratidza kuti mumazuva akanga apfuura Jesu akambenge amutsa mukunda waJairos ende paakamumutsa akamumutsa achangofa then ndokubva asvika akaita mirako yekumumutsa vanhu vakanga varipo havana kutenda kuti Yeshua mukunda waJairos akanga afa akasvika akati talita 10 mukunda muka saka vanhu vakanga varipo akati imi musazonyeperwa hakuna nesimba rekumutsa wakafa uya anga ari mukoma uyu wakasatenda kuti Jesu ane simba rekumutsa wakafa saka ndopaakutendera shamwari yake Lazaro kuti arware nekufa ende paari kutendera izvi kuti zviitike ada kubatsira waJudha pamwe chete nevadzidzi vake nekuti paizodzokera kudenga musengo waevhangeri waisara uri pamapfudzi avadzidzi ava saka waida kusara kusiwa wanyatsogadzirwa kuti basa revhangeri rirege kufira mukati mwako awo uye kereke yaMwari isakundwa namasuo eHadesi ndosaka ataura statement yekuti ndinofara nekuda kwenyu kuti izvi zvaitika ndisipo kuti imi mugotenda saka upenyu hwechiKristu dai taimbotorwa kupinzwa muofisi yaMwari indirofunga kuti hatigoni kumurarama nekuti pangwa iJesu pari kufana kuatenda Lazaro ari kurwara ndongwa imwe chiteyo yada kubatsira nekusimbisa wadzidzi vari kusara chizopedzisa basa iyadzokera kudenga saka zvinhu zvaifana kuti zviitwe panguva 1 but Jesu akanga ari munhu pangwa iyi taimbofunga kuti tomboti pauri ipapo iwewe mutereri ndiwe Mwari minamato yese inonamatwa pasipezo inounzwa kwauri toti musi uyu shumba yamoka payanga yakarara ndokuita munamato kuna Mwari kureva iwe chiti Mwari da kukutendai kuti mandichengeta mukati mehusiku mandimusa ndakupinda mukati mesanga kundotsvaka zvikudya zvangu pandichasangane mhuka dzakafana mhembwe nhoro nezvimwe zvakadaro ndipewo simba rekumhanyisa kuti ndigone kubata pangwa imwe chete pairi kunamata nhoro yamukawo payanga irere iri kunamata da kukutendai kuti Mwari marichengeta mukati mehusiku mukati musa
Mukati mesango rotakufamba iri mune zvikara zvinorura zvakafana na shumba kana zvingaitika kuti tasangana ndipewo simba rekutiza kuti ndirege kubatwa amen dai uri mwari waipindira muna mato wani ukapindira muna mato weshumba nori kuti mwari mandiregerera ukapindira muna mato wenhoro shumba kuti mwari manditswedza nenzara saka zvinongoda bedzi humwari kuziva zvekuita kana atendera kuti nhoro idyiwe pati zvichitwa na mwari ndozviri best kana atendera kuti shumba iswere nenzara ndozviri right saka ndozviri kufanana nemunya iyi yatiri kuerenga saka ane zvaida kugadzirisa zvakanga zvaitika ende kuchijudha kwaitendwa kuti munhu kuti anze anyasofa kuti fi zvaida at least 4 days then kana pakazoitika miracle after 4 days iye aita miracle ane simba ndosaka muri kuona kuti Jesu haasi kungosvika Razaro achangofa kuti amumutse akatanga a ita kuti papere mazuva mana nekuti aroda kusangana navaJudha palevo yao nekuabatsira kutenda kuti Jesu wakanga ari Messias ndopfungwa iyi yatiri kuona Jesu ari kuti ndinofara nekuda kwenyu kuti izvaitika ndisipo kuti mugotenda saka kune zvinhu zvakawanda mwari zvaanotendera kuitika mukati mekurarama kwedu but achida kutidzidzisa kutenda umusangano wedu theme yedu iri kutaura pamusoro pekutenda kunokurira saka kuti tidzidze kutenda kunokurira dzimenguwa zvinoda kuti wana Razaro wedu watange warwara nekufa tomboita songe Jesu atirasa nekuti rega achitisiya tiri tega but achida kutidzidzisa kutenda ndozviri kutaurwa pa verse ya 15 paanozosvika pa verse 17 inoti zvino Jesu wakati achisvika akamuwana atova mubwiro mazuva mana munhu kana chinge afa ane mazuva mana yato condition yekuti awora akunuwa saka it's a state of hopelessness and hopelessness but ipapo muchimiro chakadaro Jesu ndopa kuti ngati chienda nemhaka yei nekuti zvinogona kuonekwa sekuti zvawora zvakunuwa hazvisina tariro idzodzo dzawora dzakunuwa Jesu ndodzano specialize nadzo saka na Jesu akagona kusvika akadzosa Razaro pakati pawapenyu there is hope in Jesus. Hakuna situation inonzi namwari iyi haichaiti nekuti Razaro akanga ane mazuva mana asi akadzoswa pakati pawapenyu saka akagona kudzoswa pakati pawapenyu hazvina basa anga wamakore mangani pamwe tiri muurwere hazvina basa anga wamakore mangani tiri kushaya mabasa tiri matambudziko pamwe atakapeisira tagashira kuti iri rato dambudziko reupenyu hwangu kana Razaro akagona kudzoswa pakati pawapenyu then hakuna chinonzi ichi namwari hachiiti chinongodiwa bedzi ngatigone kutivira nekutsungirira pangwe chete nekusarasikirwa netariro nekutenda maari zvisine zvinotivira pakurarama nekuti nyai ida kutidzisa kutisarasikirwa nekutenda muna Jesu sekucherechedza kwatiri kuita panda kunipo kutorai zvishoma kuti nguva iyoyo situation iyi haizi yakajairika rikuda kufunga kuti Mary na Martha pawakanga wari kuchema wari pa nhamo yehanzvadzi yavo imwe chete wachichema nekuchema kunorwadza moyo waichema uchiti kudini chimwe chawakanga wachichema ndiJesu kuti matirasisa wachitoti inga wani takakubikirai mapetizi negluten chatakatadza chii nhasi takukudzai pamusoro pekurwara kwehanzvadzi yedu maakuramba makanyarara wakanga waya kunhamo wachibata maoko wanosvika wakambobvunza saka uya Jesu anonzi ane simba rekurapa ane mamiracles akawanda ari kuita makanga mamuudza here pamusoro pekurwara kwemukomana nekuti tinomuona ari pano kakawanda wakatakamuudza pata haana kuuya takada kukukudza imimi kuti zvimacheche zvamuda kungojoina izvi hamuna kwamuri kuenda onekwa zvakusvika pati zvanga zviri kuitika zvanga zvisingarewo kuti Jesu akanga asina hanya ane zvakanga ari kuzviitira saka paakazosvika akuti tipedze nekutarisa verse ya 39 ne verse 40 chapter 11 iyoyo inotiyo Jesu akati bvisai ibwe Martha hanzvadzi yakafa akati kwari ishe wotonhuwa zvino nokuti wava namazuva mana okufa kwake Jesu akati kwari handina kukudza here kuti kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari saka paazomutsa Razaro waenda kuguwa anoti bvisai ibwe hanzvadzi yemufi kati akutonhuwa uyu Jesu ndo pano tikana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari saka pfungwa iyi iri kuti taura pamusoro pekutenda kunokurira kunoita kuti tione kubwinya kwaMwari pati kubwinya kwaMwari kuburikidza nekutenda kwedu hakuoneki zvinhu zviri right
Zvino da kutimbosvika pakaoma pekuti pamwe tinombosara tisina tariro. Toona sunge Mwari atirega tiritega. Toona sunge minamato yedu haisi kupindurwa. Toona sunge hatichagashiriki pamberi paMwari. Munguva dzakadaro tikaramba tichiona Mwari ari Mwari. Izvozvo ndo zvinotsvagwa kuti nyanyise kuona kubwinya kwaMwari sekutaura kwaita vhesi. Razaro akatozomuswa akadzoswa pakati pewapenyu. Newaya wa Juda wakanga wasina kutenda pakumuswa kwemukunda wa Jairus. Panguwa ii wakatenda kuti zviro kwazo Jesu ndi Mesiasi. But pazviri kuoneka Mwari anga ane situation ya akanga atendera kuti wana Maria wapinde mukati mayo. But ada kudzisa wose wakanga wakapotereza kuti wazive kuti Mwari ndiani. Saka upenyo chikristu kutungamirira kwa Mwari haziro kuti zvinhu zvinofanira kungofamba muchechetere mukati mengwa dzose. Saka patinowirwana nhama namatambudziko zvinokosha kuti tisiye Mwari achiri pachigaro chake saMwari mukati mekurarama kwedu. Timupo chinzvimbo chake mukati mehana dzedu. Tirege kurasikirwa netariro zvisinei zvinogona kutivira mukati mekurarama. Nekuti kana Razaro akagona kudzoswa pakati pewapenyu, yako ndiye akaita sei? Yaunga fungidzira kuti Jesu haachaigoni. Ingadai here yasvika pachimiro chakanga chana Razaro. Kana isati yasvika ichi yakanaka. Jesu anogona kuigadzirisa. Tariro yedu muna Jesu nekutenda kwedu Mwari ngakurege kupwa kana kupera, asi kurambe kuchwandudzwa nekusimbiswa zvisi nekuti hapasina tariro idzodzo Jesu ndo dzaanoda. Saka ndo zviri kutsvagwa mukati meupenyu hwedu, ndo zviri kutsvagwa mukati mekurarama kwedu. Kana tazvigona izvozvo Mwari anotibatsira nekutiitira zvakanaka. Saka mukati mengwa ino ndoda kuva nenguva yekunamata. Wamwe wakanga wapererwa netariro mukati meupenyu hwavo vari kufungidzira kuti zvakona, watogashira kuti iri radambudziko kweupenyu hwese. But Jesu kudzosa kwake Razaro pakati pewapenyu ari kungoratidza kuti neyako mudikani situation ichine tariro muna Jesu. Ngativhare maso edu mumunamato. Baba wedu anoera vari kudenga, toda kukutendai une chidzo ichi chatadzidza chekurwara nekufa kwaRazaro. But mwiri makanga mazvitendera kuda kutidzisa kuti tirege kurasikirwa netariro pane zvinotivira mukati mengupenyu huno. Namwe nematambudziko zvinombowana pamwe tosara tiri pakona zvakadaro zvekuti tariro yesu panenge pasina. Asi maita hii nekutaura nesu mukati mengwa ino? Kana Razaro makagona kumudzosa pakati pewapenyu, there is hope in Jesus. Hapana situation inonzi iyi haichaiti. Munogona kumutsa zvafa zvaora zvakunuwa. Ndo zvatakukumbirawo kuti murangarire mayawo, babawo, hanzvadzi iyo namukoma awo. Muvabatsire musituation yavo nekuvarwira kuti renyu zita rikudzwe nekurumbidzwa mukati mekurarama kwedu. Maita ishoye kudenga nekunzwa kunamata kwedu kwataita chipota nezara Jesu anogarire kusingaperi. Amen. Wakati tendereza mangwanani masikati nepanguwa zeusiku pamba basa mesi yese apo tinozorora tozo nyatsa kuzizila gare gare. Ti
tine kadambudzo tisaita sezochema ngatigwinye kana matatigo kunda murunzi rukristu jesu Se va a cargar.